Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Zvakangooma hazvo vedu pakaipa. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndiri kuitawo basa rekudrive matrack sezvandainge ndichiita pandainge ndiri kuSouth Africa, uko kwandakatanga kuita basa iro riri rekudrive matracks. So ndine imwe friend yangu uyo akabva achizouyawo kunoku kunyika kwandava kudrivirawo ndiri. Saka ndakabva ndachizongotanga kungomunetsa ndichiti shamwari ndipowo link ndikwanise kuyawo ikoko. So akabva anditi I'll try, I am trying. Akabva achizoti kwandiri, nyaya yacho inonetsa, ameno kuti iwewe uchazvigamuchirawo sei. Ndikati kasi pari kuda mari yakawanda here, and I was willing kuti ndige ndichitengesa imwe motikari yangu yandainge ndiinayo Isuzu double cab but iri old model zvayo. Ndikati kana ndikakwanisa kuitengesa motikari iyi necondition yayo zvimwe kuda kana ne50, then ndozongounganidzawo zvimari ndinokwanisa kubva ndachizobhadhara maagents acho iwawo, because aingoti maagents acho ari kunetsa. Izvo munhu haachandiudzi kuti agent uyu waari kuti ari kunetsa munhu wekuti kana ukataurirana naye aiwa mapepa anokuitira bo kamurungu kamupolish kekunoku kuPoland, but nyaya iripo ndeyekuti unenge uchifanira kuti unge uchizotorohwa kusimtu noumwe murume mukoma. So by the time that I realized kuti ndo nyaya yacho, inini mukoma ndainge ndatokalculata ndikazviudza kuti ndichazonozvionerawo ndavako ikoko. So ndakazouya kunoku mukoma nashi, tava kunoku ndo paakabva achizondiudza kuti sezvaunongoziva kuti ndakakuitirawo favor, iniwo ndo zvandakaitwawo. Ndakatobetserwa noumwewo wangu uyo akandiudza kuti mapapers ake kuti vange vachimafambisa fast. This was before vana draw vava kuitwa. Saka akabva achizobetserwa nemundara iye uyo akamuudza dhiri racho kuti agent uyu wechirungu iye anoda vanhurume saye, saka anokubatsira pane zvose zvaunenge uchida free of charge, ende anototi uchitosvika kunoko ngobva watombonogara naye kumba kwake, and this is after watobva mukutorara naye anenge achikupa mari. Mukoma nachi ndiri kutozamawo kutotaura nenzira dzekuti nyaya yangu vamwewo vekuziva vasazokwanisa kususpekta kuti ndianiko ari kutaura. Asi ndidzo nzira idzo dzandakashandisa kuti ndinge ndichizouyawo kunoko kwandiri kumhiri kwemakungwa. Nhai ndinganzi ndakakanganisawo here, asi handidi kukunyeperai. Izvo zvandakaitwa mukoma nashi kuzonosvika muguva ndichange ndichizongozvirangarira, not in a good way but in a terrible way. Ndinoti kana ndikafunga nezvazvo mukoma, dzimwe nguva ndinoita kuskrima ndikatanga kufunga kuti saka I did let another man kuti ange achirara neni. Mukoma nashi, even if people can judge me I will understand, but handisi munhu hangu anofarira izvozvo. Ndakangozviitwawo mukoma nashi for a couple of weeks. When he released me ndakatenda hangu Mwari. I will make sure that my wife will never find out kuti idzi ndo nzirawo dzandakashandisa kuti ndinge ndichiuyawo kunoku kwandiri kumhiri kwemakungwa. Aiwa kurarama ndiri kurarama zvakanaka, mhuri yangu igerewo zvakanaka mukoma. What I did, was it bad? Kana kuti ndipo paya pavanotaura ivo vachiti kufa kwemurume kubuda ura. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu selling your soul to the devil ndo zvamakaita mukoma. Pakaipa. Asi hanzi mukoma, even if you judge me, maidawo kuti ndige ndichiita sei. South Africa kwacho ndainge ndichishandira kuDurban, saka taiti tichienda kunotora magoods kuport. Yaingova iri nyaya yekungogara uchimhanyiswa neHome Affairs, ende kana vatori panzara vanotokurovera kana hafu yako yepay. Apa vanenge vachitoti tava kutokusunga, vari vanhu futi vanenge vachikuziva, nekuti mapurisa acho anozopedzisira ava kutokuziva. So ndainge ndava kungogara ndiine mastress nemabp. Murungu andaishandira zvekare ainge ari muIndian and ainge ari racist futi at the same time. Zvakangoma hazvo vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so.
hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndinoda kureurura kuti ndiri madzimai muprofita, asi iko zvinozvi mweya wakaenda. Ndiri kuda kukonfesa kuti ndinotongoraramawo nekunyepera vanhu, ndo zvinotondiraramisawo izvozvo. Ndakauyawo munomu munyika yavatorwa inova iri nyika yeSouth Africa mainge muri mugore ra2016 ndobva ndachizotanga kugara mune imwe location. So mukomana ndichibvawo kumba zvechokwadi ipapo mweya wainge uchigere pandiri, mweya mutsvene, mweya waMwari. Asi vanhu vemuno muSouth Africa ndo vakazondikanganisa. Vanhu vazhinji vari munomu vanenge vachida kuti zvinhu zvavo zvinge zvichiita nekukasika. Saka kunyange ipapo vanhu pavakazozviziva kuti inini ndiri munhu anotobetsera, but ndirimo mulocation imomo ndaiwanzokubetsera hangu vanhu in secret mahara, ndichizviziva hangu kuti kana ukatanga kungobatsira vanhu mahara, vanhu vakawanda vanenge vava kuuya kwauri vachingokunetsa vachiti tibetserei. Saka ndaingotiwo vamwewo vekungoziva ndobva ndavabatsira. Saka pane mumwe mukadzi wekumaraini kwedu akazouyawo kuno kuSouth Africa ndokubva achizotanga kugara mulocation medu. Saka patakazosangana ndiye munhu akazotanga kuudza vanhu kuti mukadzi uyu munongomujairira henyu, asi unoona uye zvekare unobetsera. Kumaraini kwedu kwatinobva ndiye munhu watinotovimba naye kuti kana zvinhu zvakaoma, kana ukaenda kwaari anokubatsira. Saka mukomana kunyange pamba pandainge ndava kugara, landlord vepo vakatanga havo vachati it is fine, unokwanisa kubatsira vanhu vako, but vakazotanga kucomplaina vava kuti unofanira kuti unge uchindibhadhara, because ivo vainge vava kufungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndava kubhadharisa vanhu ava. Saka pandakazoudza vanhu kuti inini ndainge ndava kusakwanisa kuti ndingoraramira kubatsira vanhu chete, vanhu vainge vava kuuya kwandiri vaine mari mukomanashi. Saka ipapo ndo pandakazotanga kuita hunhu hwekubhadharisa vanhu. Ndainge ndava kuti munhu kana akauya kwandiri, ende ndichitozviziva kuti vanhu vazhinji muno muSouth Africa ivo vangori pakumhanyisana nekutsvakawo basa rekuti unokwanisa kushandapo zvakanaka, uchibatwa zvakanaka, uye zvekare uchibhadharwawo mari yakawanda. Saka ndaitoti munhu akauya kwandiri ndobva ndati iwewe une munyama uri pauri, saka pane munamato uyo uri kufanira kuti unge uchizoitwa. Saka munamato uyu panotodiwa kuti unge uchizotenga chakati nechakati nechakati. Inini ndinokwanisa kunokutengera zvinhu izvozvo. Ndobva ndawedzeredza mari zvekuti ndainge ndichibata mari yakawanda. Saka nekuda kwekuti ndainge ndava kukoshesa mari mukoma, vanhu vazhinji vaiuya kwandiri vaine matambudziko ari genuine. I would make sure kuti ndinotanga ndatombokubatsira mamwe matambudziko ekuti unotobuda mari zhinji, like kana kuri kunzi ukauya kwandiri uchichema nembereko, in which zvinhu zvekuti kungokunamatira ka1 then ubva watoenda kumba kwako zvese zvatova right. But ndaimbotanga ndamboita tsvakurudza mumweya kuti ndepapiko pekuti ndingakubata napo, even though zvinhu zvisiri related mumweya. Ndobva ndatokuudza kuti iwewe dambudziko rako riri kukonzeresa kuti nemudzimai wako musakwanisa kuita mwana, it is because ningi wako ndiye akakuitira chakati uchiri mwana mudiki akabva akuroya. Ende chinenge chiri chokwadi mukomanashi, asi ndaizviitira zvose izvi kuti ndikwanise kuzotora mari yakawanda kune vanhu vose avo vandinenge ndichibetsera. Hongu vanhu ava vaizobatsirikana havo, asi mushure mekunge vandibhadhara mari yakawanda, I think kuti mweya mutsvene, mweya waMwari pawakazondinzvenga, ndeapo pakazouya umwe mukadzi uyu mukomanashi ainge achirwara zvekuti kana ndega ndakazviona kuti mukadzi uyu ari pakutambudzika. Ende muone akabva auya kwandiri ainge atori kumaperiod, akabva ati munhu waMwari ndatongoti ndiuye kunoku ndiri kumazuva angu, so that munge muchikwanisa kunzwisisa kuti pain yandiri kusangana nayo each and every month imbori pain yakaita sei. Takabva tachizotanga kutaura paya, mukoma ndakangomushora ndikabva ndati munhu iyeyuyu nemari yandiri kuda angazogona kundibhadhara here. Zviri nani kuti munhu uyu nditongomupa zviminamato zvekungotiwo anokwanisa kungozvishandisawo kwenguva pfupi obva abva pamba pangu. Zvechokwadi ndo zvandakaita, ndakangovapawo munamato wekungonyaradzawo marwadzo, but painge paine dambudziko ravo ndainge ndakatoriona kuti ivo vainge vakambofambidzana neumwe murume ainge ari murume wemunhu, ndokubva vachizoganyirwa. Mukadzi uyo wacho
vavainge vachihura nemurume wake ainge akakumbira muvakidzani wavo kuti kana ivo vakazoyanika zvipfeko zvavo zvemukati then pange pachizodudunurwa shinda pachipfeko chavo chemukati, zvikabva zvazoita sekudaro mukadzi uyoyo kwava kuenda kun'anga kuchipinge. Zvose izvi ndaitozviona because panguva iyo mweya mutsvene pawainge uchigere pandiri ndaita sekunge ndiri kutongorota, so apo pandinenge ndichikubatsira ndobva ndatoona kutoti chakaitika ndichikudai nekudai ndobva ndatotanga kutokuudza kana ndikazodawo kuwedzeredza ndini hangu ndaizongowedzeredza kuti ndikwanise kuzonyatsokukubhadharisa mari yakawanda, but ndinenge ndatokuudza zvakawanda pamusoro pako zvekuti vazhinji vaizototanga kutobhilivha everything vobva vandibhadhara. So mukomanashi mukadzi uyu ndakangomushora ndikati uyu hambofi akandipa mari yandiri kuda ndokungomuitira zvimunamato zviya asi akati achinobuda gate hana yangu yakarova mukomanashi. Ndikabva ndanzwa izwi rakanditi ndinozviziva zvawaita, asi mukadzi uyu mudane nekuda kwekuti ndichiti ange achiuya panapa ndanga ndaona kuti kumberi uko hazvina kumira zvakanaka. Mukadzi uyu kana akafa vana vake vachasara vachichengetwa nani, kunyange zvake akagadzirwa, asi ndasarudza kumuregerera. Chimudaidza umuitire munamato, umuudze kuti sezvo iye asina mari anofanira kuti ange achitenga nechakati. Zvinhu izvi hazvidhuri, kunyange iwe unokwanisa kumutengera zvinhu izvozvo ozvishandisa kwemazuva 3 then anobva aita right. Mukomanashi pandakada kumudaidza ndopakabva pachizopinda vamwe amai ava vainge vaine mari vakatongopinda pageti vachipesana nemukadzi uya ndokubva ndatoti ndingazotoluza big customer because vainge vatondifonera vachiti vari kumhanya vainge vangouyawo kulocation kwedu kuti vange vachizotenga chibage because mukadzi wacho ainge aine pamuviri uye zvekare ndini ndainge ndakavabatsira, saka aifarira kuya kulocation kuzotenga chibage chakagochwa, zvekuti ndainge ndanzwa izwi ramweya mutsvene ndakabva ndatongozvikanganwa. Same time ndokubva ndatotanga kutotaura nembinga dzangu dziya vakatondisiyira mari ndokubva ndachizongovabetserawo vakabva vaenda. Zvekuzoti mukadzi uya kwaakazoenda ndinakada kuda kuzombonzwa nezvazvo. Pasina kana mazuva ndopa ndakazonzwa zvichinzi ainge aenda kuchipatara, saka ndaiti kana ndikangonzwa vanhu vachitaura nezvake ndainzwa hana yangu ichirova kuzonosvika mukadzi uyu achifa. Zuva raakafa mukadzi uyu ndopandakazorota manje ndainge ndichifamba mainge makaita musango, but ndichifamba musango umu ndaifamba ndiine vamwe vanhu vainge vakapfeka nhembe vakapfeka zvechinyakare but dzichirakidza kuti dzainge dziri hama dzangu. Takazonosvika pamwe painge paine bako, apo painge pachinzi mubako imomo ndimo mainge muina tateguru vedu, zvichinzi tateguru ava vainge vakanditsamwira, saka paitoita zvekutotumidzirwa nhume yaiti ikauya kwatiri yobva yatiudza zvose zvainge zvichitaurwa natateguru. Mukomanashi ndopandakabva ndachizoona zvino ndainge ndakamira pakati pevamwe vakadzi ava vainge vakapfeka hembe dzichena, ndokubva ndaona kuti inini ndainge ndakapfeka hembe yewhite but yainge yakazara nemavhu kuita kuzara madhaga. Vakadzi ava vakabva vati uyu asisina kuchena, uyu haangambogare nesu pano, haasisina kuchena. Saka vachitaura kudaro mukomanashi vainge vava kutaurira pamusoro ndikabva ndati aiwaka musadanidzira nekuti panozoya vanhu vakanditora vakaenda neni kunzvimbo kwandisi kuda kuti vange vachizoenda neni. Vakaramba vachingodaidzira ndokubva kwachizoya umwe murume uyu mukoma akabva anditora akabva ati iwewe hausisina kukodzera nekuda kwekuti hausisina kuchena. Ndakatorwa mukoma ndokubva ndachizongokaruka ndatova kune imwe nyika, but nyika iyi ndakati ndakatarisa vanhu vainge vachirarama mairi vairakidza kuva vari vanhu vainge vaine zvipo, but vamwe vakazorasa zvipo zvavo kuburikidza nekudhakwa nekuzoita zvivi zvakasiyana. Ndokwaakazoenda akanondisiya murume iyeye ndikabva ndavhunduka. So the day randakazoona kuti zvechokwadi mweya mutsvene wainge usisina kugara pandiri, pano umwe murume uyo akazouya. Mukomanashi ndakaita kurasika patsanangudzo ende ndaitoona vision zvechokwadi semunhu ainge achingogara achingoona mavisions. Ndakafungidzira kuti zvose zvandainge ndichiona zvainge zviri zvechokwadi, but akaramba akati madzimai
pane zvose zvamandiudza ka hapana kana chimwe zvacho chandinobvumirana nacho. Hana yangu yakarova for the first time in my life ndichirasika patsanangudzo. Zvakazongoramba zvoitika mukoma kusvika ndava kutoita zvekutongoshandisawo pfungwa dzangu nekuzivawo kuti vanhu vazhinji kana ukazoona munhu ava kuenda kumuprofita achigara muno muSouth Africa inenge iri nhau yenhamo nematambudziko. Saka ndinotongoti kana munhu akauya kwandiri ndinotongomutarisa so ndobva ndati asi munhu uyo angava achiita basa rei, because of experience ndinozokwanisa kungokubvunza mumwe mubvunzo inenge isina nechekuita pane tsanangudzo dzandinenge ndichida kuzokupa. Saka information iyoyo yaunenge uchindipa ndo yandinozoshandisa manje, ndobva ndaita sekunge munhu atoonera atonhonga tsono, but ndinenge ndichitongoshandisawo pfungwa dzangu. Mukoma Nashe, ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Mukadzi mutsvuku akauya kwandiri, ndinongoti une manjusu pauri ndo ari kukonzeresa kuti usakwanisa kupinda mumarriage. Umwewo akauya kwandiri, ndinomuudza kuti chakati ndo chiri kukonzeresa kuti usazokwanisa kupinda mumarriage. Ndo zviri kutondiraramisawo izvi Mukoma Nashe. Ndangoti ndinge ndichingoreururawo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndiri madzimai asi ndava kungoprofitawo nemweya wenhema. Zvakangooma hazvo veduwe. Zvimwe kuda munenge muchitoti ipfungwa dzenyu izvo munenge makatogarwa maybe nedhimoni rinenge rava kutokushandisai richiudza vanhu zviprofita zvenhema. So let us try to speak with him in the comment section.